Previously on Rwendo the Journey. So tisina chakari nacho to hire PA system, hire motor inotaura PA, hire kombi inotaura members. So it was a flop yekuti takaredzera vanhu vasati anonga asina sikutwenda. Hello Zimbabwe, hello Africa. Zita rangu ndinonzi Mr. Favour. Rekubarwa enwe mukani. Enwe mukani kana kuti Mr. Favour muimbi ari kuimba nonzi Southern African Sungura. Mr. Favour muimba akazvarwa 1990 Mount Darwin, Marymount Hospital. Zvekuimba ndakangoti ndakatanga ndichiri mudiki. Ndakatanga ndichienda kuchurch kunonzi kuZayoja, Zimbabwe Assemblies of God Africa. So ndichienda kuchurch ndichiimba kudaro ndakange ndiri munhu aifarira kuteerera music yakawanda. Ndaiteerera R&B, Sungura, reggae conscious. So ndaiteerera music yese. So from there ndakanga ndiri munhu wokuti ndaiti kana ndikaenda kuchurch kuya ndainyora masongs zvanga zvisina kundiomera kana kuti pakanzi pada kuitwa song Sunday school ndainyora song in just 3 minutes. Saka ndopa ndakatanga kuti ndizonzi ndiri munhu anofarira zvekuimba. Chipo chakangogara chiri mandiri. Then recording ndakatanga 2015 ndopa ndakatanga kuita recording. Mushure mekunge ndambobvunzawo vafambi vetsambo ndakatanga kumita the likes of Baba Charamba ndo vakatanga kundizivisa kuti anoti recorda zvofamba sei unoita sei kuti urekode. Then I've met producer both African Nyamondera vachiri kushanda kuDiamond Studios. Ndopa ndakatanga kupinda mustudio ndikarekoda album rangu randakatanga kurekoda that time andakwanisa kuribudisa from that studio. Ndakazobudisa album rangu randakabudisa kunonzi kuDivine Records. Mushure mekunge ndasangana nayenzi Mr. Gatawa ndo vakanditi une potential yakanyanyisa, so uya kustudio kwangu. Ndoko ndakaenda ndobva ndanotanga kuita kurekoda project yangu yainzi Nenyasha Tinosvika yanga ichisanganisira masongo ainzi Izodzo yaMwari. Yanga ine 5 tracks. Ndakaita futi 5 mavideos paalbum rangu iroro which was 2015. Then ndiri murwendo irworwo handina kumira. Ndakanga ndiri munhu anga ane chido chokuramba ndichienda kumberi sezvandiri kungoita. Ndakabva ndazoita zvekare single track yava Afro pop yandakaita neyainzi Godfrey Mutami yainzi Daf. I think vazhinji vanoiziva that track. Then from there ndakasangana nemafans akati wandei aiteerera maimbiro andaiita. Vakanditi iwe voice rako chimbotraya mamwe masongs esungura. Ndokubva ndazorekoda rimwe album rainzi Nyasha Phase 1 randakarekoda 2017. Ndo pane collaboration yandikaita naEndi Muridzo yainzi Phase 1. Gore rero ndakaita album ranga rine masongs 9 anga akawanda kugospel ese anga ari egospel akawanda kugospel. Then but ndakanga ndikamaisa mutrade resungura masongs acho andakarekoda naGibson Makumbe yakunzi Makumbe Production. Then nekuramba kuzita richikura
ndakabva ndaona futi mafans ari kuramba achikondikomekidza kuti iwo pamasongs awaita why wamboregedza uchimbotraya kuita masongs esungura. Then ndakatanga kuwirirana naartist anonzi Ngwazi, one of my sister. Then ndobva ndiye one akatombondipa idea kuti aiwa voice rako iri ukamboyorwa sungura uri kumberi chimbotraya kuti kana song esungura then song iyo tofana kuita collab. Ndokubva ndaita album rainzi bata ipapo. Ndopane song yakatrenda yainzi mukadzi wemuchechi yandikaita video yandikarekoda 2019. So pandakaita song iyo iri sungura yakabva yangogamuchirwa kawanda. Saka ndopandakaona kuti inini mafans akawanda ari kufarira music pandiri kuimba sungura. Ndopandakabva ndazoti so regei ndiite futi album rine sungura. Ndopandakazorekodha pana Niki zepa album rainzi muzukuru wamambo Solomoni, ana nhume yevaimbi. Niki ndakaita futi collaboration naMaki, because Maki akaramba achikomekedza kuti ayo bro ita futi imwe kuti song esungura. Nokudawo kuti tanga taita mukadzi wemuchechi yanga yagamuchirwa zvakanyanya nevanhu. So ndo mapindira andakaita kuti ndizoita masongs akawanda esungura. But inini sungura yandiri kuita sungura yandiri kuda kutraya kuti ndivandudze sungura ndichiita mavideos ndichimita ma-international standards. Ndine mavideos andofarira the likes ekuti ndinokwanisa kunge ndichiona mavideos ana Fali Ipupa, ana Kofi Olomide, and also mamwe ma-artist ekunze anosanganisira ana Diamond Platinum nana P-Square. So ndenge ndichivandudza kuita mavideos eyo but ndichiimba iri sungura. So ndokutraya kusiyanisa kwandikuita sungura nevamwe. Then nekuda kuti ndichiri kuita mavideos akanaka ndikuita ndakabva ndazoita album rinonzi Tsanu Wazouya. Ndo pane song yandakaita nemuchina yakatrenda also social media inonzi Muzezuru. Ndo zvimwe zvinhu zvandiri kuita zvandiri kusiyanisa nevamwe murwendo rwandiri kufamba. Song yandakaita nemuchina vazhinji havana kunzwisisa kuti chii chakaitika kuti ndizoimba nemuchina. Inyaya yekuti ndakamboda kuona kuti ndikaimba ndichiisa vamwe vanhu vasiri vemunyika medu muno zvinofamba zvakaita sei ndichivaimbisa shona. Ende pandakaita izvozvo ndakaona kuti sungura ine strength zvakanyanyisa, just because ndakakwanisa kuconvinza muchina ndikamuimbisa shona. Ende pashona yandakaimba yaimba maimbira akaita shona ndakaona kuti vazhinji vakazvigamuchira. Right now ndine project yandichiri kuita zvekare iri kufanira kubuda gore rinoi, but handisati ndakwanisa kuti ndikuudzei kuti zvizhinji zvakamira sei paproject iyoyo. Chandiri kupromisa ndechemavideos like now ndine video randakabudisa rinonzi Baba Shima randakabudisa zvaizvozvo 3 days ago. Video riri kugamuchirwa nevanhu zvakanyanyisa, and vanhu vari kuramba vachindikomekedza kuti unoita mavideos akanaka, unoita mavideos akanaka. And ndiri kupromisa mafans kuti mavideos andicharamba ndichibudisa. Mr. Favour acharamba achiita mavideos ekuti mucharamba muchifara ende mucharamba muchivaraidzika. Uyezve ndicharamba ndichibudisa music icharamba ichigamuchirika zvakanyanyisa. Ndichaita zvekare pasungura yatiri kutaura nezvayo, ndichaita zvekare mamwe macollaborations andichaita anosanganisira ndudzi nendudzi dzakasiyana. Uye inini ndinofarira kuti pandinoimba sungura ndiimbe nemalanguages akasiyana, the likes of French, Portuguese, Swahili, or else Skwana. Like album randiri kubudisa rinenge rine ndudzi dzakasiyana siyana, yokuti ndichatora language yemuBotswana, ndichatora language yekuMozambique, ndichatora zvekare language yekuZambia nelanguage yemedu munomu, kuitira kuti ndirambe ndichivandudza sungura irambe ichienda kumberi. Pamacollaborations ndichaimba futi zvekare nemaIndians achanga aripo futi paalbum randiri kuita randiri kuita ini. Zvizhinji zvamunoda kunge muchiziva pamusoro paMr. Favour munondibata panhamba dzinoti
0783 305 114. Uye zvekare munondifollowa zvekare ku Twitter handle yangu yakanzi Mr Favour. Haiwaiwa Instagram account Mr Favour. Haiwaiwa then TikTok account Mr Favour Artist 3, then Facebook page Mr Favour ZWO. Right, inini ku music ndakainspire nemaimbi wakati wandise. That's why vazhinji ndinoona vanotondibvunza kuti sei uchipasa nini nyaya yekuti ndakateerera vaimbi vakawandisa, vaimbi vaindinakidza vakawandisa, ma-aspirational artists akawandisa. Ndaiteerera Alik Macheso, ndaiteerera Baba Charamba, ndaiteerera James Chimombe, ndaiteerera John Chibadura. Saka ndinoteerera vaimbi vakawandisa nekuda kwezvozvo. That's why ndichiimba vanhu vachiona kunge ndinoimba ndichiteedzera vaimbi vakawandisa, inyaya yekuti ndakainspire nevaimbi vakawandisa. Uyezve ndine antu noti ma-role model. Vazhinji wai vachizondibvunza kuti sei uchipfeka mapfekero akadai, ndichizviti Mr Favour wani muimbi anopfeka bhutsi paIndia. Ndine ma-role models angu andinofollowa when it comes to dressing. Ndinotofollowa ma-artists ari kunze, the likes of ana Diamond Platinum, ana P-Square, ana Rude Boy, and also ndinofarira futi zvinopfekwa nema-Indians zvezve. So ndinofarira kuteedzera when it comes to ma-role models kupfeka sevamwe vaimbi vari kunze. Kumusic ndinotarisa ma-artists akawandisa. Baba Charamba ndine zvinhu zvandakayemura zvavakaita pamusic. That's why ndichitoti pane zvimwe zvinhu zvandinofollowa kwavari zvinondibatsira pakugadzira kuti ndizobudisa music yandiinayo. Uyezve Alik Macheso ane maridziro aakaita anoita kuti ini ndizogadzira zvinhu zvandinoita. Vana James Kimombe, vana John Chibadura na Four Brothers, vana Marshall munhu mumwe. So ndinotarisa ma-artists akati wandei. Uye even ku R&B ndine vaimbi vandaitarisa vakawandisa vakandiinspire vekuti handikwanise kuramba ndichimenshina. Saka mukazoona ndabudisa zvinhu zvinenge zvinakidza ndakainspire nevaimbi vakawanda, handiteerere muimbi mumwe chete. Mr Favour ane band rakakwana rine 8 members. Band rangu rinosanganisira ma-instruments anoti lead guitar, bass, drum, sub, keyboard. Then tine band members andiinawo ipapo anosanganisira Kelebo, Nigel, Nyasha, Kelvin nevamwe madancers andisachapedzi kutaura mazita. So paband rangu inini zvandinoita ndinoshandisa ma-keyboards nokuda kwokuti pane imwe music yandinoita Sungura ichishandisa keyboard. Kozoitawo mamwe masongs andinenge ndisingachandise ma-keyboards. Then nekufamba kwenguva music yangu yandiri kuita iyo yeSungura ndichange ndichiisa zvekare ma-saxophone, but iri Sungura ndichange ndichiisa zvekare mbira nokuda kwokuti ndoda kuramba ndichivandudza Sungura yangu. That's why ndakava nezita rinonzi Mr Favour and Southern African Band, kureva kuti ndiri kubata culture yese inenge ichiitwa munyika dzese dziri kuSouthern Africa. Ndichange ndichitraya kufuse Sungura yedu kuti rambe ichienda kumberi. Right, in 5 years time Mr Favour tinotarisira kuti ndichange ndiri muimbi achange muimbi wemuAfrica noti muZimbabwe chete, nekuda kuti vision yangu, ma-resolutions angu akamira sezvizvi. Ndinotarisa kuti inini ndichaimbawo nevanhu vakaita severumba vaya ndichibatana navo kuitira kuti music yandiri kuvandudza iyi inge ichipindawo munzvimbo dzavari, inge ichipindawo mumamwe ma-countries akasiyana siyana. Uye ndichange ndichiita futi ma-videos ema-class kudarika acho andiri kutoita izvozvo. Ndinotarisa kuti ma-videos andichange ndichiita ma-videos ane class. Uye ma-shows atichange tichiita ndinoexpecta kuti vazhinji tinovashuvira kuti vambouya kuma-shows pedu vamboona zvatiri kuita izvezvizvi
nezvaticharamba tichiita. Mashows edu isusu tine mashows atinoita ekuti tinoitira mafans mashows ekuti pane mashows ekuti tinenge tida kuti mafans edu tinge tichisangana nawo, kusangana nemafans chete, mashows anoitwa mafans. Kozoita mashows atinoita for business. Saka ndinotarisira kuti Mr. Favour in 5 years time zvizhinji zvese zvatirikutsanangura tichange takumita those standards dzakatarisana nevision yedu. Thank you. Right, Mr. Favour vanoridza keyboard and also vari kutodzidzira gitari zvezvo zvamanje ndinge ndichitopisa ndiripo pastage nditojamisa mafans ndichiridza gitari. Akazhinji vanhu vanorinetseka kuti matariro ako ese zvizosiyana nekuimba. Aiwa, kana kwakuimba chipo chiri pamunhu ndosamizona chiti karudo kekare karudo kasina matare makaise piko baba shima rudo rune kadhati kachikudokudo tichiwanza vati kugochigochi tobva tafatsati murombo muno chero asina bugati. Ndofunga mongozvizwira kuti kutaura nekuimba zvinhu zvakati siyane. Thank you so much. Right, vanoda kutiwana pamusic, vanotsvaga music yedu vanoiwana paYouTube account yedu yakanzi Mr. Favour Music. Uye imwe yacho malinks tinenge takaisa paFacebook page yedu rakanzi Mr. Favour ZW, neInstagram account yakanzi Mr. Favour aiwaiwa. Saka vazhinji vanenge vachida kuwana music yedu vanoiwana mumaaccounts andataura, panhamba dzekuti vanoda kuti bhuka mashows edu vanotiwana pa 0783 305 114. Ndichadzokorodza zvakare 0783 305 114. Chimwe chandinoda kutenda, ndoda kutenda vatsigiri vedu mafans, imi mafans kuti ndizonzi Mr. Favour ndioneko zvandiri kuita zvinezvi, ndizonge ndiri kumberi zvandiri zvinezvi. Ndimi mafans, imimi ndimi vatinoti varungu vedu, nekuda kuti zvese zvatiri kuita izvi ndimi muri kutiendesa kumberi. Ndoda kutenda kune vatsigiri vekuti vandokwanisa kumenshena mazita, hakusi kureva kuti ava ndo vega vakakosha, kune vamwe nekuti makawanda, but ndinotenda the likes of Boss Mugo, the General Baba Mikey, Dr. Marisa, Mr. Pikrai Shumba, vana Honorable Karoro, vana Mofela Pajoza, vana Rotho Chakabva, vakawandisa. Ndinokutenda ine kutsigira kwamuri kuita ende rambai muchiendesa Mr. Favour Freight Architect, amabrand mahombe ari kutisapota makambani. Saka tinokutenda ndimi munoita kuti Mr. Favour varambe vachienda kumberi. Thank you so much. Thank you to Rwendo, the Gen. Aiwa, ava ichannel iri kutiendesa kumberi. Mo subscriber, or in English, subscribe to Z is ETV and correct. Subscribe to ETV. Ne channel ya Mr. Favour ZW. Thank you so much.